tinokuchingamidzai kuchechi yeChrist Embassy yepamhepo yatinoita muchishona. Iko zvino hapachina chikonzero chokupedza svondo rose usina kupinda chechi, nokuti painopindwa unenge usipo, kuda wakanga uri kubasa pakaenda vamwe kuchechi, kuda wakanga uri parwendo, kuda chechi yeChrist Embassy haisati yakuwanikwa kwaunogara, kana kuti unofarira hako kudzidza shoko raMwari nechishona. Ino ndiyo yave chechi yako. Chipinda tinamati. Hareruya. Tinosangana zvekare pamunamato wedu weChrist Embassy, ndichivimba kuti makava nesvondo rakanaka, uye ndichivimba zvekare zvikuru kuti makagona kubatana nesu pachirongwa chatinopiwa namufudzi Chris cheshoko raMwari nezviri kuitika munyika. Mufudzi Chris vanogara vachitiunzira chirongwa ichocho, chinangwa chiri chokutibatsira kunzwisisa zviri kuitika munyika nomudzinyika dzepasi rino, tichiona kuti shoko raMwari rinotaura chii pamusoro pezvinhu zvese izvozvo. Hareruya. Tine chirongwa ichocho kubva musi wechitatu, china nechishanu. Kana musina kugona kutibata, tinokurudzirai kuti muteerere kuzvidzidzo zvatokutumirai zvakabuda pachirongwa ichocho. Hareruya. Uye toda kuvatenda mufudzi Kristu vava nokuda kwekugara vachititumira nokutipa shoko raMwari. Saka hatina musi watinenge tisina shoko raMwari. Tinovatenda zvikuru, tinotenda Mwari pamusoro pavo. Hareruya. Ndoda kuti tipinde muchidzidzo chedu chezuva ranhasi, chatinotora zvekare senguva yose kubva mubhuku redu reRhapsody. Chidzidzo ichi kwanzi hakusi kurota. Mufudzi Kristu anovhura netsamba yokutanga kuvaKorinde chitsauko che15 ndima 51 chete kusvikira 52. Kwanzi asi regai ndikutaridzei chimwe chinhu. Ichi chinhu chakanga chakavanzirwa vanhu. Haasi munhu wose achavata, asi miviri yedu ichashandurwa. Ichashandurwa nenguva doko, sepakubwaira kweziso. Tichashanduka pacharira hwamanda yekupedzisira. Nokuti pane hwamanda ichatanga kurira, vakafa vagobva vamutswa, vachimuka vava neimwe miviri isingaori, miviri yedu isu ichizobva yashandurwawo. Hareruya. Munoona Bhaibheri chimwe chinhu chinondinakidza pamusoro peBhaibheri. Chinotaridza kuti Bhaibheri harisi bhuku rinogona kunge rakanyorwa nomumwe munhu kunze kwaMwari chete. Inyaya yekuti ndo bhuku rega panyika pano rinotipa nhoroondo yezvinhu kutanga zvisati zvasikwa, pinda pakusikwa kwazvo, chipa nhoroondo yese yemazuva ese kubva panguva yokusikwa kwezvinhu kusvika panguva yatiri ino. Rotitsanangurira zvekare zviri kuitika nguva yedu, rotitsanangurira zvichaitika mangwana, rotitsanangurira kuti nyika ichazoguma yakamira sei. Hapana chimwe chinyorwa pasi pano chinotatamura nhoroondo zvakaita saizvozvo. Hazvisi zvinhu zvinotomboedzwa navanhu. Hapana munhu akazvimiririra zvake akamboda kuedza kuda kutiudza kuti nyika yakatanga sei uye ichapera sei. Zvikuru sei achitaura asingaiti zvekufungidzira. Nokuti zvatinoona iko zvinhu zvongofungidzira. Unzowana achiti tinofunga kuti nyika nenyeredzi nezvose zvatinoona zvakatanga zvakangoita chisumbu chidoko doko chakanga chakamanikidzwa chaizvo, chikazoputika zvimvari zvacho zvichienda kose kose,
chimwe chezvimvari zvacho ndo nyika yatinayo. Ndo matauriro avanongoita iwaya, zvongofungidzira zvega zvega, uye kuti zvichapera sei hapana wakambonyatsoidza kuti anyatsozvibudisa izvozvo. Asi Mwari vanotitaurira, Bhaibheri rotitaurira. Onai zvirinotaurwa panapa naPauro, kwai haasi munhu wose achavata. Kuvata kuri kutaurwa kufa, haasi kuita zvokufungidzira kuti ndifunge kuti munhu wese achafa. Kwanza haasi munhu wese achafa. Kuna vamwe vanoti kwanzi tose tichafa. Iyo ndima iyo iri kuti haasi munhu wese uchafa. Kuna vamwe vanotoparidza vanototi rufu murairo waMwari. Hausi. Hatisi kungotaura kuti hausi, Bhaibheri ndo ratotaura kuti hausi. Kwanza haasi munhu wese achafa. Zvino kana mukati murairo waMwari hapana kaunofanira kuzosara, hapana kaunofanira kuzonzvengwa nerufu rwacho. Kwanza haasi munhu wose uchafa. Hareruya. Tongototangira ipapo. Saka vanhu vanongotaura zviri musoro mavo. Kuna vanhu vanongotaura zviri musoro mavo, kuna vamwe vanongotaura zvavanoona zvichiitika munyika votofunga kuti ndizvozvo. Aiwa, iro shoko raMwari. Haasi munhu wose achafa, kwaye asi chichaitika kuno mumwe nomumwe wedu, vakafa nevasina, ndiye kuti miviri yedu ichashandurwa. Izvozvo ndizvo zvaungatoti murairo waMwari. Miviri yedu ichashandurwa, yevaya vakagamuchira Jesu. Hareruya. VudziKristu votsanangura kwai vatsvene vachabvutwa. Hareruya. Tataura kuti Bhaibheri harina zvekufungidzira zvokuti tinofunga kuti zvichazodai. Vatsvene vachabvutwa vachibviswa pano panyika. Ndo zvichaitika kuvatsvene izvi. Uye hazvi zvinhu zvokukakavara nazvo. Usaswera uchikakavara uchiti nhema hazvisizvo. Ngomirira, nguva yacho ichasvika. Zvakangofanana nokubuda kwezuva. Tikaudza munhu ari pakati pousiku ndikati richabuda zuva, nharo handidzo dzinopedza nyaya yacho. Tinongomirira nguva yacho yokwana, zuva robuda, kojeka, nharo dzopera. Hareruya. Kana papa negadziriro yanga ichifanira kuitwa yekubuda kwezuva, ukasaiita inofa kwako. Vatsvene vachabvutwa vachibviswa pano panyika. Izvi zvava pedo kuitika, uye zvichangokaruka zvaitika. Hazvina kumboti pachatanga paridzwa, pachatanga payambirwa vanhu kuti zvakuda kuitika. Kwai zvichakaruka zvaitika. VudziKristu voti kwanzi, saka ndinovimba iwe uri kugadzirira, unofanira kugadzirira. Kwai richange richingovawo zuva semamwe ose, asi pane vamwe vachangokaruka vanyangarika. Hareruya. Vanhu ava ndevaya vakazvarwa kechipiri. Saka kwai richange richingoriri zuva semamwe ose. Vanhu vari kumabasa, vanhu vachifamba nzendo dzavo, vanhu vachiita zvavanenge vachiita. Hapana kunzi kuchanyanya kupisa zuva iro risati rasvika kana kuchatonhora zuva iro risati rasvika. Rinongoriwo rimwe zuva, hapana anoyambirwa nezvaro. Asi kwai rava pedo zuva iroro. Kwai musi iwoyo kuna vamwe vanhu vachangonyangarika. Vanhu vacho ndivo vaya vakazvarwa kechipiri. Kwai verenga tsamba yokutanga kuvaTesaronika chitsauko chechina ndima ye13 kusvika pandima ye14. Ndima iyi inotsanangura zvichaitika musi uyu. Ndataura ndikati Bhaibheri rinotsanangura zvinhu zvichaitika. Rinotitsanangurira zvakaitika. Rinotitsanangurira zviri kuitika. Rinotitsanangurira zvichaitika. Hapana chimwe chinyorwa chakaita saizvozvo. Hapatorina zvachose. Uye chimwe chinonakidza pamusoro peBhaibheri racho ndechekuti zvose zvarakambositaura richiti zvichaitika zvakaitika. Kwanzi tarira, mhandara ichazvara mwanakomana akatozvarwa
kwai vagomutumidza zita rokuti Emanueri, wakatotumidzwa kunzi Emanueri. Zvakatoitika izvozvo. Handizvo zvoga, zviriko zvakawanda. Pano mumwe wainzi Sirasi mubhaibheri, wakataurwa nezita pachine makore 150 asati azvarwa. Akazongozvarwa akaita zvakanga zvataurwa kunzi achaita. Hareruya. Saka ndima iyi kwanzi inoti, nokuti Ishe pachavo vachaburuka. Izvo zvichazoitika izvo. Vachaburuka vachibva kudenga. Vachaburuka mushure meinzwi rekukokera vanhu. Mutumwa mukuru ataura, nehwamanda yaMwari yarira. Ipapo vakafa vari muna muponesi vachatanga kumuka. Hareruya. Kwai ndo zvichaitika. Ishe pachavo vachaburuka. Hareruya. Fuzikizo kuti kwanzi pane hwamanda icharira. Hwamanda iyi icharira kaviri. Icharira kekutanga. Pane vakafa vachanzwa hwamanda iyi. Ava ndevaya vakafa vari muna muponesi. VaKristu ava vachabva vamuka. Hwamanda iyi ichazorira kechipiri. Aka kanenge kari kekupedzisira. Apa ndipo panonzi nebhaibheri, isu vaya vanenge vachiri vapenyu tichibva tabvutwa, tichinosangana navo mumakore, tichizondosangana naIshe mumhepo, tava pamwe chete. Kubva ipapo tinenge tazova naIshe nokusingaperi. Ndinoda kuwana manyorero iwayaya. Kwai hwamanda icharira hakuna kunzi. Unoona, kuti unyore zvinhu izvi usiri kufemerwa naMweya Mutsvene, unofanira kunge uri munhu anonyora zvisinganzwisisiwi navanhu. Kuti uzvironge zvose nyaya iyi, uironge kuti hwamanda icharira. Hwamanda yarira. Kwai icharira kaviri. Icharira kekutanga, vakafa vomuka. Yozorira kechipiri, vapenyu voshanduka, vobvutwa. Hareruya. Munhu kana achida kungonyora nyaya iri yamanyepo, haasviki kwose kuhwamanda ikoko. Unongoti vanhu vachabvutwa, zvoperera ipapo. Kana kuti unongoti vanhu vachanyangarika. Mwari havana kudaro. Vakatitaurira zvichaita hwamanda icharira. Vakafa vagotanga, igozorirazve, vapenyu vagozoenda. Hareruya. Kwai tigonosangana naIshe mumhepo tose, tigozonova navo nokusingaperi. Hareruya. Hadzisi nyaya dzokubikira. Hapana munhu anogona kubika nyaya kusvika pakadzama kudai. Hapana. Chero arevi enhema, murevi wenhema agoni kuruka nhema achitaura zvakawanda kudai pamusoro pechinhu. Makambonzwa munhu anotaura nhema achitaura zvakawanda kudai kuti ndakanga ndakapfeka rokwe dzvuku ndakakama musoro ndakadai, ndakapfeka bhutsi dzakati, ndikagofamba ndikasangana nanhingi akanditi chakati, ndikazopfuura nepapo, ndikazosangana nenyoka, ndikazoona nhunzi, ndikazoona gwaivhi, ndikazodai, ndokuzoenda kuringi, ndokunosangana neshamwari yangu, ndikazodai. Achireva nhema hazviti, anongotaura. Uye tarirei kuti tatanga kuverenga nyaya iyi kuna vaKorinde, taibatazve kuna vaTesaronika, iri ngotaura zvimwe chete izvozvo. Hareruya. Haisi kumboshanduka nyaya iyoyo. Kwai Ishe vachaburuka vachibva kudenga, asi havasi kuzomhara pasi. Vachangotimirira vari mumhepo, isu tichabva tabvutwa, tichinosangana naIshe mumhepo. Izvi zvose zvichangokaruka zvaitika. Zvichaitika mukubwaira kweziso. Miviri yedu ichabva yashandurwa, ichibva yaitwa miviri yekudenga. Tinobva tabva panyika,
tigobva tabva panyika ino. Hareruya, hareruya. Izuva rino rokutarisira, izuva rinofanira kutarisirwa nomunhu mumwe nomumwe. Izuva rinofanira kutarisirwa nemukristu mumwe nomumwe. Mutsvene mumwe nomumwe anofanira kutarisira zuva rakadai. Asi kwanzi ino ndiyo nguva yekushumira Ishe. Vashumire nemwoyo wose, vade nemwoyo wako wose. Isu tichasiya pfuma yose yenyika ino, ingava ndarama kana mari kana dzimba kana zvimwe zvinonakidza zvenyika ino, izvo zviya zvatinenge tisina kushandisa kufambisa shoko reruponeso. Zvinhu zvose izvi zvinenge zvisina basa. Aya haasi manyepo, hakusi kurota, zvinotova zvinhu zvichaitika, uye zvinogona kutoitika tichitaura kudai. Hareruya. Kwai zvinogona kutoitika tichitaura kudai. Upangwarire ipapo, upachenjerere ipapo. Zvinogona kutoitika tichitaura kudai. Saka gara wakagadzirira. Mwoyo wako unofanira kunge uri pazvinhu zvekudenga. Usavaraidzwa nezvinhu zvenyika ino. Raramira muponesi Jesu. Vaitire madanha, ngapasava nechingakubvisa pavari. Shingaira kuita mabasa aishe. Hareruya. Ndo basa rawapiwa here. Kwai shingaira kuita mabasa aishe. Ndo zvaanofanira kungwarira izvozvo. Zvinhu zvose zvichaitika. Zuva iri riri kuuya. Ukasagadzirira ameno hako, nokuti kuuya riri kuuya. Harisi kuzorega kuuya nokuti iwewe unofunga kuti harisi kuuya. Harisi kuzorega kuuya nokuti iwewe unoti haugamuchiri bhaibheri, hausi wokwaJesu, hausi wechechi. Riri kutongouya. Zvina basa kuti unoti ndinonamata icho kana icho. Riri kutongouya. Saka rigadzirire. Pupura mashoko aya uchiteedzera mashure mangu. Iti mwoyo wangu uri pana Ishe. Ndiri kutarisira kudzoka kwavo. Saka ndinogara ndakagadzirira, ndichiita basa raIshe, ndichiriita semunhu anovimba naIshe, ndiine tariro, ndiine rudo. Mweya waMwari vakandigwinyisa. Saka ndinozivisa vanhu shoko reruponeso, ndichivabatsira kugadzirira kuzobvutwawo nevamwe vatsvene. Amen. Hareruya. Ngaitingonyengetera. O baliza drak ya balastroma shigibande. Montraka bokas libra koti malistroma shigibala gosa. Radegoza, baronde, radegoza. Baronde, radegoza, baronde. Radegoza, baronde, radegoza, baronde, radegoza. Male prakoti la strama jigibala gronta. Ragidozi braka di la strama jigibala gronta. Rategoza magilia prato galestro morigande. La strama gigaria di cosia la strama gigaria. Lipra gadraka lipra. O salaganse grossa la kaba shigimala gronta. Baba ndinokutendai, ndokunamatai. Ndopambiri kwamuri. Ndokutendai. Tine tarisiro yokudzoka kwenyu. Tine tarisiro yokubvutwa kwaVatsvene. Tine tarisiro yezuva iroro rinoshamisa rinonakidza. O mazilia straka moles droma jigibala gronda. Nyengeterera muno muwandinamata naye pazuva ranhasi. Ndinamata kuti mubatsire kugadzirira. Ishe Jesu mubatsirei kugadzirira. Kuone kunge achishumira imi, achishingaira kuita mabasa enyu, achigadzirira kuzosangana nemi musi wokubvutwa kwaVatsvene. Muzita raMambo Jesu, Satani ndokurayira bvisa rokurwa pamusoro pavo, ndokudzingira kure kubva pavari. Mwoyo yavo yakapirwa kuna Ishe, pfungwa dzavo dzakapirwa kuna Ishe, zvese pfuma yavo yakapirwa kuna Ishe. Balosa, gradabo, gilia ganze, tremora, gala broda, kilas, tremero, gonda, gajilia krento, listraka, brugande. Baba ndinokutenda inokurumbidzai.
ndopa mbiri nekudzo kwamuri muzita ramambo Jesu. Hareruya. Amen. Hareruya. Hareruya. Ndoti makorokoto itariro inofadza, itariro yakaropafadzwa yatinayo yokudzoka kwamuponesi Jesu. Hareruya. Sikada kuti tiwane nguva yekumborumbidza Mwari tichivaimbira. Kana wanga usina kuzvarwa kechipiri, tinoda kuzonamata newo mushure maizvozvo. Tochizoparadzana tichisangana zvekare musvondo rinouya. Morangarira vhusere rokuporesa riri kuuya kupera kwomwedzi uno 25, 26, 27. Tichange tine vhusere reiroro rekuporesa namufudzi Kristu. Hareruya. Kokai vanhu vanorwara, hama dzenyu, vavakidzani venyu navose vangada kuporeswa, kana kuti vanoda kungopinda shumiro iyo vachiona minana iri kuitika pazuva ranhasi, tipinde munamato iwoyo. Mwari vakuropafadzei. Amen. Unodzidzira zvakanaka, unodzidzira zvakanaka, unodzidzira zvakanaka, munoita zvakanaka, unodzidzira zvakanaka, unodzidzira zvakanaka, unodzidzira zvakanaka, munoita zvakanaka. Makomborerwa nemunamato wesvondo rino. Kana manga musati mazvarwa patsva, namatai mumashure mangu, muchidudza, muchirevesa. Taurai muchiti, Mwari vari kudenga, ndinouya kwamuri, ndinokoka Jesu kuti vapinde mumwoyo mangu. Ndinokumbira kuti Jesu vatonge upenyu hwangu. Ndinopupura kuti Jesu ndivo vavaishe wangu. Saka ndinogamuchira upenyu usingaperi mumweya mangu. Ndazvarwa patsva, ndava chisikwa chitsva. Ndinokutendai. Amen. Makorokoto mazvarwa patsva, tinokugamuchirai muchechi yeChrist Embassy. Titumirei zita renyu nekwamunogara. Munogona kutumira iri SMS kana WhatsApp pa 0772 215 kana kutuma tsamba pa shona@gmail.com. Muchida kupa mpiro yenyu neEcocash, rovai namba *151*2*5*58225 motevera zvinenge zviri kutaurwa neEcocash ipapo. Kana muine nhare dzemazuva ano, munogona kushandisa KingsPay kupa mpiro yenyu. Shandisai kodi inoti TNIOG nemavara makuru. Tinoda kukuzivisai zvinotevera. Tinokurudzira kuti musadarikwe nezvidzidzo zveRhapsody. Zvidzidzei kuti shoko riwande mamuri, mugone kumirisana nezvinhu zvinonetsa muupenyu. Tinodavo kuzivisa vane nhare dzeEconet kuti *205#
mava kugona kuwana Rhapsody panhare dzenyu kunyangwe musina WhatsApp. Rovai nhare idzi muwane Rhapsody panhare dzenyu zuva rimwe nerimwe. Munorova *205# mosarudza daily devotional. Subscribe. Shona Rhapsody muchishona. Munamato uno munoubata paWhatsApp, paradio, paYouTube panoti Shona Online Church, www.ce-shonachurch.org nepa vcc.rhapsodyofrealities.org. Tinokumbira mutizivise kana muri kutibata pane imwe yenzvimbo idzi. Kana pari paintaneti munogona kunyoresa muchitipa zita renyu. Kana pari paWhatsApp tinyorerei tigopota tichikutumirai zvimwe zvidzidzo, kana kutitumira SMS pa 0772 166 928. Ivai nesvondo rakanaka. Rhapsody.